Ane dzakasarira vatadzora pamuuya nababa tochibatsa kunamisa maoko ana mai kuisa mupururu handei pamwe chete. Pamidzenyu. Chamuri kuda kuita ipapo chii? Ndikati ah, kusuka kuti ndiite sei, ndiise zvinhu pamoto ndiende hangu chi kumunda kunotema magwenzi. Zvikanzi siyai zvamuri kuita izvozvo, hatisi kuda kutombobikirwa kana nemi kana mbijana, musatombobike ipapo kana kubata zvenyu zvamuri kubata gwede gwede imi ipapo, siyanai nazvo. Uko kumunda kwangu kwamuri kutema magwenzi uko, musateme magwenzi ikokoko, tunzungu twenyu twamuri kuda kudyara tutumbe twenyu itotwo, dyarai mbudzi kana kuti mukaka. Musatombotipe kupi, musatombotipe ikoko, ende musatombotema magwenzi iyayo, musabatikata kumunda kwangu, pirimisi yangu iyo. Ndikati ah, zveshuwa ndakanyara, ndikati bva atomuka uko. Zvikanzi mwana enda ko kwamai nhingi uko oti handizvona baba ndiisire hupfu ndikuda ita sei, ndikuda kubika, ndikuda kubika chikafu panapa hapasi kugaisiwa papi panapa, ende oti hanzi ndipimi tsindirai poto nebheseni panapa hapabikiwa ende hapagaisiwa pane chibage chikugaisiwa panapa. Zveshuwa zvakaitika izvozvo, upfu hwakauya Wakaisa poto yesadza pamoto wakabika zveshuwa baba ava vakapakura mhuri yavo yakatese yakadya. Ini ndanyara zvangu ndaswera. Manhere acho ndakada kuedza kuti gwedemudzi gwedemudze mapureti futi ndisuke zvikanzi imi takudze kuti izvi panapa siyanei nazvo pandanyarara. Kufunga nyaya yangu pamusoro iyi nyaya yangu yakasiidzirwa panzira ichinzi kwadoro saka ndine mamwe mapoints andikaona kuti ini ndasati ndamasvika kumataura. Nyaya yangu ndeyekuti nyaya yangu ndeyekuti ini ndiri kushungurudzwa nemurume. Murume uyu akanditi haachandina, akandikandira mabhegi panze, akandidzinga pamba pake, akati ibva pano, ini handichakuita sei, handichakuda. Murume uyu anondinyima chikafu, anondirambidza kubika. Murume uyu akandirova achindipfekenura hembe dzese kusara ndiri naked pane wanhu. Hazvinei nokuti ndiri papi, tikangotanga kunetsana anondirova kusvika ndasara ndiri pedzi pane vanhu achindifumura munyika. Asabhuku vanhu hawana kuuya. Unombera maoko changu. Na baba wangu futi. Witness mwana wako. Yeah. Witness mwana wako. Ah. Chicha. Ah, Ha? Muwakidzana. Muwakidzana. Sumuka ugaibasira. Ozodzoka. Unonzani zita rako? Saizera kunyora basi. Absalom Chinyanga. Absalom Chinyanga. Unoziva zvii baba namai vana? Kugarisana kwavo. Taurisa. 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 Vanogarisana vanogara vachidonetsana netsana. Vachinetsana chii? Handizoziva hangu kuti nyaya vanonyaunetsana nenyaya chii. Kwewawo kunetsa chii? Ndinachikutengesa pazvakapwanya naamai. Zvakapwanya naamai. Ndo zvavakutina chete. Chete. Chii? Zvacho chii chakaitika? Zvakapwanywa radio. Simudza izvakanoda munhu. Zvakapwanywa radio nesolar newardrobe. Zvipwanya njani? Amai ndakasvika vachinetsana tirovana. Saka amai vakaita simoko. Ndibva ndasvika ndobva ndabata baba. Sometimes ndakabata baba amai vakabva vatanga kunonga radio kupwanya newaudrobe. Kutangidza wakabuda panze. Unga wakabata chinhu chongana cheo chachine moto. Chakarebesa nacho. Wakupwanyira pasi. Wabuda panze pavanonga sola pawakwarira padombo. Apa svika vamwe vanhu pavataura pavakabata bata kana avo pavazoenda kumba kwavo naamai vangu. Ini ndobva ndasara vaida ndazoenda kubasa. Saka wakaona akatanga noise. Maonera chokwadi chako wakaona achiita noise achitanga kuita noise there. Ah, ndina kuzooneka kuti ndakasvika vanhu vakuisa. Iwe wazoita chapupu chewardrobe nesola neredio. Mwako kana munhu munhu ainga akuita mhirishonga yakadaro. Chii changa chaitika? Antoa zvako angaitika nyaya yacho. Kuti vasvika pakunetsana. Haungazombo Handina handina wandakabvunza kuti komanetsa here. Saka witness wauya kuzoita ndiye property yakapwanya. Eh, Chakakonzeresa hauna kubvunza. ah, ndinozobvunza. Pakapera nguva pamusoro, pakapera nguva iyoyo wataka musoro usapera. Shamwari yako wakarekera kufunza kuti koma iwe matangirana papi chii chaitika kuti adzimai kuvazodai. Hati manga masara manje mavaviri ikapera. Tasiri tu pamba kuno Ora ndinozobvunza sekusina kuzobvunza shamwari yako kuonesa sezvaitika mujesu yaparara panapa. Madenderana chii? Ah, ipapo handina kuzobvunza mazina ndamhanyira kubasa. Sezvo vanhu vanogara Ko mashoko aitaurwa aiita kuti zvinhu zviparadzwe because panoparadzwa zvinhu pane mazwi anenge achitaurwa awakabatawo iwewo kuti "Ah, aya mashoko aya ndiwo andabata ari kuita kuti vanhu ava paradze zvinhu zvavo. Ah, pana mashoko aitaurwa steri steri Saka vaingo- ndakafungidzira kuti amai akupfanya waita kushungurudzwa. Saka vairwa zviri zvimumumu chete vachingoparadza chete zviri zvimumumu. Aiwa. Ndomazwa andiri kuti iwayo mashoko awakanzwa iwewo aitaurika panguva dzaiparadzwa zvinhu ndomazwa andikuda kuti Achitaurwa naamai ava. aiwa nechii vaviri Nevati nekuti vaviri ndo vaiparadza zvinhu zvavo vachirwisana. Eh, Aibva kumurume aibva kumukadzi ari mashoko ari kutaurika asi kuri kuvanhu vaviri vanova ndo varidzi vezvinhu zvaiparadzwa ndovatiri kuda iwayo. Handina kuziva kuti amai vaibva kupi ndifunga amai Mashoko. Seven, seven. Wakabata mashoko akabva muvanhu vaviri vachinyatsonditeerera zvakanaka. Havainyanya kuitirana kuzi amai vaichema kana kutaura Ko murume anga asinawo here mazwi aaitaura pamusoro pezviri kuitika Vaingopopota vachiti uchiti chii? iwe ungagere baba pano kana kuti inini ndipote ndichiwakira vana chichi vakangovada vana zvaipopota Asi ava vasingapinduri. ava havana chavaitaura kozi munhu Vaingoshungurudzika vaingonhuka zvinhu zvireka basi. Chokwadi. Saka pawauya wazoita witness yani. Ai, ini ndakanzwa kunzi iwapo achiti pana zvinhu zvakaitika wasvika uchibata zvinhu zvawakaona Wakaona zvichiitika. Amai vane mazuva akaipera vakataura pamusoro pamurume. Apa nguva iyo havana chavakakwanisa kutaura. Hapana. Ko baba pane mazuva akaipera vakataura pamusoro pamurume. Ah, hapana vaingopopotana chete vati Kupopotana kuita sei? kwenoizikuti Ndasikuita sei? Netsa ainetsa umwe manje apa ndiyani. Kuti ava vasinga nekuti panga pasina anga ari anga akapora kuti ndakabata uyu uyu wobva aregera kuuya Naionei nokuti vaingopopotana popotana mazwi anenge achibuda murume zvangazvitaurwa vavo achibuda murume amai achibuda murume amai ndokunoti kupopotana ende kunenge kuri kushaudhana hazvitaurwa fanira zvatiri kuita mu zvinenge zvanokana mapurisa ariko vanenge vachizobva vanhu vachipopotana ungashabata one word rakataurwa naamai kana rakataurwa nomurume sozowabvunzwa panapa. Oh. Pane ane mubvunzo here newitness? Andiwati muvakidzani amai avati vanobva vachirohwa zvavanenge vakareba vanobva vachirohwa. Vanopopotedzana uzvizowana zvakatangira mutsiva ndovanhu Zvekuti kana vachirohwa vanopfekerwa zvinomboitika. Pamusoro imambo. Ah. Taura nyaya pasina. Iwewe uri kuziva kuti amai vari kushungurudzwa nezvinhu zvauri kuona iwewe kana amai vari kuti next door amai vacho vari kushungurudzwa nemurume uzoona here kuti vari kushungurudzwa nekuona kwako iwewe kuti ndiwe witness. Uzoziva kuti akushungurudza munhu ndiani sekuti vanhu vanogona vachingopopotana. Kuona kwangu mba iyo panorwa vanhu kuti murume kana mukadzi vakurwisana, panenge pachitaurwa shoko rakanganiswa. Uyu kana ari witness ngaataura kuti mukadzi aipwanya masoro achiti zvakati, murume arova mukadzi achiri achiti zvakati. Uyu witness yatengwa, yatengwa. Pane mwana mubvunzo uno witness. Isu tiri muono wandinawo, p haisi witness, haupo pawitness, uri next door chete. Dai sekuona kwangu inini, wati maa makawanda paiitika nyaya iyi, pamwe ndofunga kuti pakauya vanhu ivavo, vamwe vacho vangagone kutibatsira, asi iwewe wanga usipo pakaitika zvinhu, nekuti hauna kana chimwe chete chawagona kupa dare chinobatika. Wazosvika zvapera, vachingokanda pasi vachichema, kanda pasi, asi uyo achipopota, ndizvozvo? Ndakasvika wakatobata nacho. Ndakasvika kuna Wabvunzwa zvavaipopotana, ndowati vaipopotana, zvaipopotana zvacho kana zvakutadza kutaura. Waita hakushamani, watibatsira nezvawatipa izvozvo, zvinotibatsira kuti tione kuti iri kuenda kupi. Dzoka henyu baba. Gara nguva kwavapa. Uya, ndikupe mukana kutsanangurana. Pamusoro imamo, iye munext door yedu ari kunzi witness uyu akatosvika ndiri pasi inini, ndakatorariswa pasi ndichitorohwa musoro watozvimba, ziso iri pamuri kuona pakaita black apa patozvimba, ndisina kana kupfeka. Akatondibata ruoko kudai, mubvunzei kuti hatina kubatana here ruoko kudai. Akandibata kudai so achindiyanganutsa baba, wachindirohwa nditori pedza hana here kundionera uyu ndisina kupfeka inini, asi nhasi ari kuya kuitinisa kuti hanzi akapwanya zvinhu, solar yaari kutaura. Aiwa. Eh. Taurai zvamunoziva, isu titomubvunza izvo. Totenda inini. Garai straight, ndikukuona. Solar iri kutaurwa, iri kutaurwa nzi rakapwanyira pasi, solar yakapwanyika zveshuwa, asi mapwanyikiro ayakaita ndeyekuti baba wangu akushandisa matombo. Pawakandirowa inini ndichidonha pasi, idombo rawakandirowa naro apa, ndichibva ndadonha pai pasi, wachitanga kundirowa, bva kundirowa nechimuti apa, ndichibata kumeso, ndopawakandirowa nedombo, bva ndadonha pasi, bva watanga kuchindirowa papi. Time yakasvika uyu ndandatopedzi ndisina kupfeka, ndobva ndakabatwa wachiyanganutswa, wachibatiwa apa, ndobva tayanganutswa pai, ini ndamukowo pai pandakutege nditize, awongo akushandisa matombo, ndobva ndanda kunzvenga dombo rimwe racho, ndo rakanditema apa muri kuona pane vanga riri apa iri, ndokusvikira dombo rake uyu raakakanda rakasvikira kunorowa solar. Solar ichirohwa yange yakahakwa kutambo uko yakasungwa uko, ini ndakahakwa nesolar iyeyi, ichibva yatosumuka mudenga ichirovera pasi, neniwo ndichitodonha ipapo, ndichimuka inini ndichitanga kutizawo. Awawa ndo mapwanyikiro akaita solar yavo yauri kutaura. Ini handina kana mudziya ndakapwanyika. Aita amai mataura zvesolar. Eh. Uyo anga asungwa mai manzanzi mai makabata chimwe chinhu. Radio. Mukapwanya nacho. Radio. Huni nemoto. Nini? Vati huni nemoto. Pamusoro. Wardrobe yakapwanyika. Pamusoro, wardrobe haitori naba kana kutopwanyika, madoor chai chai wardrobe atogara hatovhari, inotovharwa netambo kusunga, kutosunga uku, haitorina kana kutopwanyika, kutonyepa kuri kuita witness. Masolar, maspika yaari kutaura itambo dzaka, ende spika dzedu isu dzakatogara dzakarumwa nemakonzo, hadzi haishande, haiite sei, but ndiri kushama achitaura kuti hadzi rakapwanya maspika, ndakapwanya chisolar ndo yakapwanyika, asi mupwanyikiro yakaita ndo matsanangurira ndaita. Vairwira mumba? Tairwira panze, solar inoorara panze, ndo painotogara ipapo. Wardrobe. Wardrobe iri mumba, maspika ari mumba. Iwe ndo witness ke, dzoka. Ah, pakati pako. Mambo, nyamwana. Unongoziva kuti court kwamagistrate. Kanyararai. Court kwamagistrate. Witness anoenda kujeri. Unongoziva izvo. Unofanira kutaura chinhu chokwadi. Kwete zvoushamwari. Aiwa. Ini ndikatadzana nababa vangu ava, unofanira kutaura zvanditadzana navo. Iwe vanofanira kutaura kuti iwe mwana wangu anditadzira zvakati. Wataura kuti vaipopota, kutadza kutaura one word chairo kuti arapi futseki kana kuti damn it, hauna kana one. Ezvinezvi vakuti Amai vari kutaura kuti wakavabata ruoko vasina kupfeka, vachirohwa, vakanga vari pasi vachirohwa, wakavabata vakaita sei? Pandakavabata ruoko Hembe yavo dzasina kungoka zvisina kungokapfeka dzisina kubva. Vanga vakamira vanga vakarara. Panze. Vanga vaine masi vachiti Ndakabata ndakawaisa mumba ndakati ndakaisa one. Vanga vanga wakavabata vari panze vari pasi andi. Vanga vakamira vanga vakarara. Wairwisana wakarara. Vakarara. Aiwa, ose unotaura apa wati ndakavatakanura vakamira. Ezvozvo wati Ndakasvika vachirwisana. Vakamira. Alright, wati woona mai vachipaza wardrobe. Vachipaza wardrobe nehuni nemoto. Andizvo ataura? Wakapinda mubedroom mumba mavo here? Ndakapinda. Wakapinda? Ukapinda unga wakutsvaga Kana watakanura Ndakatsakanutsa vanhu. Vachimuka vakabva vanonga chiuno ndobva vabata ruoko ndakati awa ndakawaisa kumba auya kusara uko pamwe zvinoitawo nani saka ndiri munhu wani awa ndogona kuuya togara mumba. Umboti vamba nevanhu vakawanda ivo? Vakazosvika ndazoti pakazosvika vanhu vakati wandei handiti pakazosvika vanhu vakati wandei ndo pakazotorwa awa bvaenda kumba kwamai wavo. Asi moment yandakawaisa mumba ndopawakanhonga chiredhiyo changu pasi Andakunzwa pakakanganiswa nababa. Ava baba vaingorohwa chete. Ava vasindo wairwisana. Vairwisana. Alright, wabata ava wakuenda navo. Ava vakaitei? Ava. Vakaomera. Ava vakasara panze. Havana kana chavanhu kana dombo kana chii. Waitero wachida kurwisana Vakabatei? Maoko. Wanga vasina chawakabata. But inini ava wazobuda mumba muno ndopawakanhonga matombo wese umwe nomwe ano matombo ndobva ndavasiya wasara watu Watu. vari kutendedzana mumwe nokuguma Waisara vari tushe wakati pakazoya. kusara watu kwete pamwe kusara watu vokuti umwe akamira apo umwe akamira apo ende andiri pakati ndiri kuyanganidza ini wachitiza nokukunongotiza dombo wachitiza dombo ndichibva ndasuduka Inobvunza ndoda kukubvunza. Kana vaviri mumwe akarara pasi mumwe ari pamusoro ari kurwisa mumwe ndiani? Ndiani ari pamusoro? Anenge ari pamusoro. Saka iwo paukasvika anga akarara pasi ndiani pavanhu vaviri? Amai ndo vari pasi. Baba vari pamusoro. Saka airwisa mumwe ndiani pa? Ndamai kuti baba vati ndati amai ndo wairwiswa nditi wairwiswa ndopandakabata ndichibvisa ndopandachitora muna amai Batsire mulimini. Akugara akadecide iyi mhuri inotokonzeresa kuti mhuri itadze kugara zvakadii. Aiwa, Zvakanaka kana uchitaura zvine side. Unofanira kutaura uri pajustice semuvakidzani nokuti muri vanhu vanogarisana kuupenyu. Saka ukagara uine side uchaita kuti imba iyi iparare. Waramba zvake kuti amai avo akanga akafukuka. Munhu kana akagarirwa pamusoro apa angova netrousers. Hauna kuzotarisa kuti uchakanura vanhu. Nhai varume kana madzimai. Ziso rinoona chipi? Ziso rinoona chakaipa. Kunyepe. Chaipa unotanga kuona kuti amai ava vanopfeka. Nyangwe ukazora sei? Unoda kudzokera papi? Saka usandinyepera kunyepa. Iwo kana wauya pamberi apo ka is a witness. Dzidza kutaura chokwadi. Wazvinzwa? Apo tiri kupa murango wako uchiitika nokuti nyaya iyi ndeyekuita kuti tiyanane. Hatidi vanhu vanoparadza ndokuparadza musha manje. Wardrobe yoreva kuti hande unotaridza wardrobe katumira mupurisa wedu izvo. Inoona wardrobe kapwanywa naamai avo anopawanda. Masipika acho. Masipika angapawanda. Eh? Kana kwangu pamwe wasiri wakapwanya but zviriko. Pamwe zvanga zvakadaro kudhara pawakarowa Alright. Nyaya yako chaicho ndeiyi. Chinyaya chekugadzisa nyaya yako. Mafungiro ako iwe unoona wakaita masipika akanga akaparara kudhara iwe. Maonero ako. Masipika ndesi. Yanga isina. Ko wardrobe? Yanga isina. Saka kana kuti kana zvakanga zvakaparara kudhara unoverenga nemuromo wako zvisina kuparara. Sumuka kunini. Tigadzise nyaya. Akaita nyaya ndiani? Tingaramba tichifambisa vanhu. Enda kwa. Baba muchikuda mukadzi wenyu. Uri kumuda? Unovimbisa unogara zvakanaka? Ndirakidze, ndirakidze chinhu chimwe chete, chinhu chimwe chete chamungogona kutaridza munomudare kutsa kuti ah, mukadzi akadzokera kwako. Zvamandirakidza panapa, hamusi kugadzira upenyu hwakanaka nemukadzi uyu. Chinhu chimwe chete pakati makagara so chamungandirakidzawo. Kwete kungorati kana kuita. Kuita. Kana kuita madzimai enyu chingandigutse ini kuti makona kugara zvakanaka nemudzimai. Musingamunyime upfu kana mari yechigayo. Ndirakidzei chiitiko chimwe chete chamungaite imi ndiratidza kuti mukadzi muchikumuda uye zvinogona kugara naye zvakaoma nei. Zvakaoma. Kuda mukadzi wako, chiita. Wakamboenda here kune vanhu vanochata? Ukasvikapo ukaona zvavaita, ndozvekutaura, ukatadza kunzwisisa kuti tiri kudii. Matangire emuchato. Matangire emuchato. Usati waita kunge zvinoita keke izvi. Keke inobikwa nehwawa nezvinovava nezvinotapira. Imba isati yadaro, matangire ayo toda kutirakidza anochatwa pai vanhu vasati vadya makeke. Vanobatana ruoko vachikuperekana. Uda kudzidziswa here? Itaka. Ukwamboresereko ugama apa, ukumbererekere mudzimai ako, umuudze magariro auchaita naye. Tazvionawo apa. Pugama, taurira mudzimai wako magariro auchaita. Kwandiri ka, usikumberekere kwandiri. Enda pamberi paka. Taura. Mukadzi wangu, toda kugara zvakanaka pamba tisinganyeperani, tichibudirana chokwadi patinenge zvinhu zvedu zvatinenge tichiita. Taurisa. Ndati mudzimai wangu, toda kudzoka kumba tigare zvakanaka tisinganyeperani, tichitaurirana chokwadi pano zvinhu zvinenge zvichiitika. Ururegerero kuti makarovana. Gender based violence inomboitwa nani? Kutaureka, ndakakurova kandokunoregerera, nyangwe wakazodzorora wanga wane shungu. Taura. Ndikukumbira uregere kuti ndikakurova. Hauna kumurova. Saka tikarowa tayarwisana. Vakati aurova mwe ndiani? Ndiye. Ndiye. Kana tichikumbira regero nokumurova kwawakaita, kuti usazomuudza zvekuita. Ndikukumbira uregere mukadzi wangu nekurova kwandikaita. Amai nana, tauraiwo. Inini akandipfekenura. Amai, makumbira regero nemurume uyu, mazvinzwa here? Unoti kudii? Musataura zvenhuna dzekukohwa. Totanga tagadzirira nhuna dzekutanga kuti imba yenyu ifambe zvakanaka. Zvinzwa. Unoti kudii? Mamuregerere. Mamuregerere wenyumowo, pane zvamakaitawo? Inini zvandakaita zvacho ndiri kuzvishaya. Chandakaita kwaari ndiri kuchishaya, nokuti uye aitondirowa ende nditori pasi, handina kana chandakabata chake chokuti ndakamukanganisira. Akatongotanga nokutonditi iri nyaya yekuti muri kubikirei, akutotanga kutondirowa achipfurunyura huni achirasa uku. Pakuita nharo dzokuramba ndichibika, ndo pandakutorowa. Pane mumwe saying yechirungu, kutaura kwechirungu unoti, "Two wrongs doesn't make one right." Unonge kunzwa ini ndiri kuti izvo zvinogona kuzvitoresa mudare mangu kuti zvinhu zvatadzwa vanhu vese, kana mese muchitadza, tikati pane chimwe munhu arikugone hapana. Hapana zvamunomboitoika zvamukaitawo zvairo zvakakukonzesa zvinozopedzisa madaro. Handitore masaidzi nokuti ndiri mambo, handizivi magariro amunoita, asi mapira amunenge mandiita nyaya ndo andoita sei, andogadzirisa. Hamufungori kutangira tese tiri palevel imwe chete, tikaenzana, takudzokera kugadzisa zvinhu. Hapana munhu wese, munhu chandinoziva, munhu mutema anochengeta chinhu chaaitirwa. Nyanga kuberegerwa kasati kuhama dzakanidzokera kuti chi mazviona here, nokuti anozoti kufa kwakauya hama dzangu dzosara dzakabatwa chii chimwe chinhu. Hamusati mamboripere dzimba dzenyu dzasekuru venyu vakazuzudza mbuya yenyu pachena, zvinotaurwa naamai kuti vasadza uko. Zviripo. Ngatimboita chikumbira regero. Zvimwe zvitozotaura ida mai. Asi tagadzisa chinhu chine basa. Chemba yedu. Aya ndasati vana vakutora vakugara navo havasi venyu. Vana vamurume. Handizvozvo. Saka zvimwe zvacho zvinoda kuti zvigadzire tangai upenyu hwenyu nemurume wenyu tanga tagadzirisa ipapo kuzoita pamberi nokuti uyo akasvika akati kudare kwe kwandazoenda mambo abva anditi mukadzi akasara asina kupfeka mombe nembudzi munyika medu ka handiti chachimina ka ichi ini atitoda kuripowa amai venyu vatoda kuripowa vose havasi amai vedu munoripe chiya amai baba zvinobuda here handisi kuti hamuna kukanganisirwa ndikasi kuti ngatigadzirisanei titangire palevhel imwe chete tozotaura dzimwe nhuna manje kumbira regero ndoziva kuti zvinokuomerai asi ndopatoda kutangirawo munoziva zvamakaita zvamusina kuita musataura Ini murume uyu chandakamutadzira handina. Handina chandakamutadzira panguva yakandiachabuda kumbira regero. Kana rikuri kumukumbira regero kwokuti aindirowa ndakati handibve pano. Achinditi ibva pano ndikati ini handibve. Kana zviri zvandikamukumbira regero kuti ndairambira pamba pako aiwa ndinokwanisa kumukumbira. Aiwa hapana chakaipa. Hapana chamukakukanganisira ndingakumanikidza. Unovimbiswa kugara zvakanaka. Handinovimbira changamira kugara zvakanaka ende so tiri vanhu uyu mukadzi wangu. Mukugara kwedu tinenge tiri vanhu vanenge vachida chokwadi mukuitirana kwatinenge tichiita. Mukadzi wangu ichida kuti tisvike pakurwisana. Teererai. Mukadzi wangu kuti tisvike pakurwisana ini nemukadzi uyu. Ndakaenda kunenge kwenguva nzvimbo kutambirwa chimbeu. Zita rangu rakabuda. Madzimai angu shuwa yakanditi murume wangu hauna toda mari yekuchiguchu waita sei papei. Ndikamuudza kuti mudzimai wangu hapana handina pamari ita sei yokuti ndiende kupi mari yandinayo ndeyekuti kana tawana kani ndinokuwana kutakurisa kupi zvikanzi a ah, nauyu saka vanhu tinodyei ndikati aiwa munoenda kogayisa kupi ikoko kuchigayo tabva kuye kuchigayo kwandikaenda kotambira ndikusvika pamba pamba panowana panokaimisudikamwe twana twambi tinogara pamba nemadzimai anga kusvika paipai ah ko vakomana ndatanga kusvika mazobika izvo nemadzimai ah tinobika hapana huku ndikati ah, ko mungashaya here kokuti mungawane huku hanzi aini huku hapana papa ndagowana ndakati mungashaya huku ko mari gireke ndekuenda kuchigayo zvanzi ko pasina mari tienda kuchigayo pasina mari iwo heza akuti wasiya usina mari ee asi wada kuti uone zvinhu zvaitwa eh, aiwa kuchigayo kana vanobvuma kana chikwereti aiwa ndati mumwe munhu asingade kushamwari kuti haana anoziva kuti varipo ko vakandokumbira vakakonzwa manje vanokumbira vakakonzwa wokonzerwa one varume vadesperate vakonzera upi zvinoita Sakakidzana kwedu vanhu. Uyu haazezva shamwari wakaona mari yekuenda kunotora mbeu neuzochakusa mbeu handiti handiti uyu angati kunisira shamwari yako wakati kuti shamwari inini handisina mari panapa ndipotori ndichienda padzimai Aiwa kuchigayo kana iwe kuti wabvunza kuchigayo havasi vanhu vakaoma aiwa zvekuti havasi vanhu vakaoma pindura mubvunzo wangu kuti iwe wakatadza here kuona shamwari yako yakakupa mari yekuti ava mai vanogaisa chigayo kuzokuti unovati gaisai chikwereti Dai wakaenda kuchigayo iwe wakasvika wakati mukadzi wangu achaya kugaisa panapa. Kuchigayo ndakutoenda Iwe waipfuura nako wakauti pachaya bhegeti panapa shamwari ndichazokupa mari. Iwewe ukunga unozikanwa munzvimbo yaugere waingoshandisa zita rako chete amai kana masvika kuchigayo moti hanzi nababa ndigairei vachauya nechi watopedza Kana ipapo ndozvavanotongoita. Aiwa sekuti muromo wako waifanira kuudza amai zvekuita ikomandika waifanira kuudza adzimai vako zvekuita woziva kuti ndaenda kunotambira zvinhu asi pamwe pamwe ndasiya ndaita ndaronga but iwo wangosiya uchiti vachasara vachiona zvekuita zvekuita zvacho adzimai bva vashaya wabata manje ukati handidi munhu asingagone kuronga Ko chokwadi chaungoda kuti adzidze kutaura chokwadi ndechekuti Chekuti zvinhu wakapwanya but wari kuramba. Iwe ubvume kuti wagarira zvausingafanirwa kuita semunhu murume iwe ubvume iwe ubvume kutaura chokwadi wagarira matundu iwe murume uyo akakuwana iwe adzimai vari pasi uchirova haungarove wakadai obviously undokugamira ndizvozvo nyebe Eh? Ndizvozvo. Ukaswa kuguma here kuti ndozvawakaita? Zvokuvatungamira. Eh? Wakaroora here mudzimai? Ya, chinhu chisina basa kwauri. Because mukadzi kana usina chawakabvisa hazvikurwadzi unongoti kana mangwana akaenda ndokunotsvaga munhu. Asi kana chiri chinhu chawakashandira neziva ukakudo chinhu unochinzwa kurwadza kwacho. Nokuti pfuma yakakosha ugone kuiregerera chingoti eh, mukadzi iye aende kunotsvaka wewe wakabvisa pfuma. Mauya mese paumba. Madzokera kumba here? Aiwa, ndiri kwabhudhi. Dzokerai kumba. Mukwanisa kudzokera kumba kana musina kuda kudzokera. Ndodzokera sei akakanda mabhegi panze? Anotakurwa naani kuti adzosere kumba? Nachief dzokerai kumba ava vari zvavari kutaura. Aya ndikuzvinzwa ndokwanisa. Munoziva isusu patakakura taiteya mbeva nomariwo wotora kanzungu kakakangwa kana chibage wosungira tambo mbeva ikava kuzoruma manje ka yobva yaboinga ipapa mangwana ndoenda kutora nyama saka zvanzi nachief dzokerai kumba ima kutanga kutaura Aiwa, sorry ndokwanisa. Kunzi nachief endai kudzokera kumba vazoona chokwadi kuti chii chakaitika madzokera kumba tikubatsirei. Kugara kumba Kwabhudhi. Kumandimi ikoko. Kumandimi ikoko tese tiri kumandimi. Inoti mukadzi wako, toita mukadzi wako. Ndari. Nhasi nhasi. Bhuti, uyai. Isu tokubatanidza isu basa redu. Kana mambenge muchinyarana tokusanganisai basa redu. Unoziva kuti poto yedu iyi yakafanana nechi nyimo, nzungu, nyemba zvinosanganiswa nechibage. Tokugadzira chimutakura. Totakura chidya kunosimbisa. Ukachida kuita kusimbisa imba yenyu. Uyu mukwasha wenyu asi haana kuroora. Hapana chaakatipa. Matoona kumubatira. Pachivanhu nematatokuwana kukubatira ndizvozvo. Inanisa mambo unoona chaiwa regai vana vatanga vadzokera nekuzonokwira dare renyu vana vachigara zvakanaka. Ndozvandakutaurawo samambo ini. Nokuti makamubata uko hapasati chamuchaona kuna uko. Kana makati pfuma anongoti humu ndazvinzwa. Kana tikamuchaja mombe nhatu iyi imwe chete kai. Mhindura muriwo. Vari kungobikirana zvavo havana mwana. Handizvozvo? Ndinu nemwedzi 3. Eh? Ndiri pamuviri pana mwedzi 3. Eh, ndinozoona kana mwana apo. Kana takutaura zvekudarika, kungotaura zvekuti handisi kuti imi revai pfuma nhasi. Handisi kuti chimbomira kureva pfuma. Chimboita nemukadzi adzokere. Imimi muchiitawo process yenyu kudzoka mudare. Muchireva pfuma mani kwacho. Asi zvinhu zvinogadziriswa ka musina demo. Kakasara kuri vonai. Ndizvozvo. Ndinoda kuti azokutetai. Ndakugarisa pabhenji rimwe chete nemukwasha wamusingazivi. Zvakaoma. Eh. Mukwasha wangu uyu chinonetsa ndechekuti munhu anenge achida munhu chaizvo chaizvo wokuziva kuti mumwe wake anowana wake iye anowana wake asi chinonetsa ndechekuti uyu mukwasha wangu haatodi kuona vana vomudzimai wake vachiuya pamba pake vachiuya pamba asi mudzimai wake anotoona tuchitutikiso saka toona tuchitudiki itototo kuti tiuye upoti pana amai watweni haatodi anenge achipopota achidzinga kuti wana wako ngawabve mudzimba dzangu asi vakuona wana wake asi mudzimai ari kuchengeta vana vake handisi kuziva kuti ipapo vese uyu anowana wake uyu anowana wake asi uyu ari kuona vana vechi vomudzimai wake Two, munhu anoda mukadzi wake chaizvo chaizvo washanya Uyu ane kuenda 3 munhu anoda mukadzi wake pachaizvo chaizvo washanya kuenda kushambo vaenda vese ikoko mudzimai wake aitsanangura achiti ndinodzoka ndisina kana chandatengerwa kana dhingi kana chekudya anodzoka nenzara kubva kumba kwokuseni kuenda kushambo aidzoka achitaura kuti kuti handina kana chandatengerwa kushambo ndadzoka nenzara iye anotenga chikafu chake nevana wake nevana wake hanzvadzi yake idzoka nenzara saka kudiwa kwacho kuri papi ndozvatete isusu inzwai baba taida kuti vana vanga vaenzanisa handiti mozowana kuita sei kana vanogara vese mozopindira henyu mandi mazinzwa nyaya yamataura mimi yokuti baba ava mune vazukuru vamuchengeta kumba handiti takutaura amai havana kumbotaura isu dzinoaka ndingatora mukadzi pamuri wamai manje handiti ndikamuona ane vana vake two manzwa vana vake ndikatora vana vacho Vakatombonzi nana atezvara ngavasare ndikati akwete. Shona inoti kana watora mukadzi ane vana vake bva wadzona nechi zunzai varume vari apa kuti vana vangu vakura sei vanoda kuchikoro ngakutangire sei nekunonana asi baba wacho vanoenda pachionekwa but handina basa nazvo ndinoisa vana kuchikoro baba tamuda mukadzi chokutanga kuti vana vako vagare zvakanaka toroka mukadzi vana vake uchengete handiti hazvisiri zvere Taurisa. Musati manetsana pane nguva here pavakamamai pavakamugara nevana vavo pamba pavo vakazobva sei vakazobva sei Havangoti ndinoenda navo. Achiona mabatirwo izvozvo zvinoita kuti munhu abvise vana vake achiona mabatirwo vanenge vachiitwa Taura chokwadi. Taura chokwadi. Unzwa? Eh, taura chokwadi. Ungatate zvaunida. Baba. Shuwa. Pinda mudare muno kuti. Wane nguva yakadii mwana wako? Nguva yakadii nemudzimai wako? Gore. Pane pawakamboenda chitatezvo rako warwara vari kuchipatara vari kunzi vari kupenga. Saka zvakutaura vazviona kuti. Vakaudzwa nemwana wavo. Vakaudzwa nemwana wavo. Ndozvaunoita. Wakafamba nemudzimai wako unotenga chokudya here? Wakafamba nemudzimai wako unotenga chokudya here? Anotenga here? Andisati ndamwa kana dhingira wakatodya tikatopinda mushamba kuseri kwana mapiki kuyo wakatopinda wakatodya nemwana wavo makerets avo machips nechikeni ndakatarisa takagara kudai vanhu vese ungu varimo mukashamiswa nazvo tikabuda tikaenda kumakono Muchiuda munomuda here murume Iwe. Zvinoita here? Iwewe dai uriwe uri kudza amai zvinoita here? Zvijaje wega zvinoita here? Unosuka uri kupara so. Ingotaura nyaya chete zvekusiyana nazvo. Zvinoita here? Changamira mumwe wacho ka vanonga vachitaura zvekuda kuedza kuti nyaya iite sei kure hazvinei tatenda tese handiti kuti mudzimai wangu handi shambu tosvika kushambu inini ndoti chikafu ndakuzvitengera inini mwana tikuita zvobva sei kumba tiri tese Mukadzi uri kumbomuchengetesawo mari. Rumbo here kubata? Mari. Eh? Ndo homwe yacho. Ndo homwe here madzimai angu. Madzimai. Eh. Ah, puta bom. Alright, pakanaka. Kuita tubvirusana meso nai. Ndozoita dai. Eh, tizara munokusungura mwana wenyu akazotita. Kubata huku. Akazotita Tizara mudzimai wangu kubata huku yake. Ati kana nhasi ndogona kuzotora. Unomutendera. Ya, kumutendera tomutendera asi tinoita kuti mudopa shoko. Aiwa, manzi babadzisa. Siyai imba iyi idzokere zvakanaka. Imi kana muchida zvinhu zvamashoko munoziva mukwira kudari pamba paimwana kuti imba yavo yadii. Handiti po mazuva muone kuti mwana wangu agere pane muri mwana. Hamungatozonidai kunzi mambo tete kuti udze kuti endai mukwerere kuti pfuma asirizvo. Muno mvaya kuzoenzaniswa vanhu kuti mukadzi nemurume vadii vadzokera vagare zvakanaka pamba pavo. Zvepfuma ndiwe unofunga wega nekuti ini handingati mwana wangu agare pamba mahara ndikuudze zvekuita asi vapana panga vatokuti unosiya vana ava vaende kumba kwavo uye maudzwa apo kuti utendera kuti mwana murume akakotetera mukadzi wake adzokere kumba unotendera nazvo here ndozvamafana kuti ndichiti hungu kana kwete Aya hungu tinotendera nazvo. Chete. Tsika yakanaka mukuru. Kana wadzokera kumba musai kwadare kwamambo kusvikira usave kwamambo kusvikira dare kusvikira mukwasha. Nyorai list yenyu ikozisa. Mukwasha ndakuda zvinhu zvangu. Vamwe vanobva vazviona nokuti vamwe vakabudirira kudare kana kuti haa ah, kumana ndakutoona vakurokoza ke kungurokoza ke hapana chinomukanganisa kuti atore piki imwe ashandise imwe achikanda nokuti basa rake kuchera ndizvozve kana muchinzwa zvinotaura vazhinji chinomukanganisa sei kurasa imwe piki mamutorera piki ari kutora imwe piki kotanga kucherisei zvingamunetsa nokuti ndo upenyu hwavo hwavanokurarama akomana commitment havana saka ini ndikuona kuti musamhanye kwandini tanga mamudaidza kuti mukwashana kuda chii mayamo unobata huku une mari iwe momwe chikuitira nokuti ndikuzoti ukaenda kwaunokundikana une mari yehuku naye here eh. kunaye pisa une mari mumwe yebhazi unayo unozviitira kumba unozoita mukadzi wakumba masvika kumba teera mukadzi wako wazvinozotaura nokuti akakutora mari yebhazi hapana chakagona asi mari yebhazi yakuti kaitore haisi ndiyo Une imwe basa iri? Ungazonoti ndanana ende unobata kuti Pamusoro pano paanga amboti paakateera marimwe zuro aya anga achiuya achinyengetedza achianzi handikumba ndinokupa mbudzi ndo matauriro ayakaita ndokupa mbudzi ndo matauriro ayakaita Unayo here mbudzi yako? Ewa. Aiwa, unayo here? Taura zvakataura mukadzi wako usatya. Unayo here mbudzi yekusvika kumba kana unomutsvagira? Unayo? Unomutsvagira. Masinzwa tezvaro. Atomutsvagira. Tsvaga imwe mbudzi. Upe unobata zvaro wako. Unoita mudzimai wasinzwa zvataura. Mukadzi wako anokura musi wa 8. Mise musi wa 8. Kuya zokutaura chete kuti ah, zvinhu zvakafamba mai. Zvinhu zvakafamba ndadzokera kumba. Dzidzisa vana vako tsika yekuti kana mudzimai wako apo ndovaamai kwete amainini. Masinzwa zvataura. Mari dzatanga tichishandisa ndauya kunoku kakawanda mari dzandaichishandisa kuuya nemubvana wangu kuno kudarewo dzinodzorerwa nani unodzorerwa nemukwasha mashandisa mari Ah, izvo yasvika ya 60 dollars ya 60 dollars mandimu mandimu kuita mari kuita mari ayo musatora nyaya yekurwa dare yakwira dare hamusini akwira mwana wenyu imi maperekedza mwana wenyu kuya kuzorwa mashandisa mari yenyu yetransport mashandisa mari yenyu yangu ini yandashandisa 30 dollars ya 30 manje yawanda iyo unodzora amai mari vakwira dare odzora nemurume wenyu nembudzi pamusoro wazinozviziva ndati mari ko mudzimai enda unosaina musapopota amai vamabvisa senya munaye.